Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Sekuru makadi. Ndinosimba makadi. Tiripo isusu kurise kuprasi. Alhamdulillah. Bari makawanda vari kuchema. Isusu shuwa kuchema nesuwo tiri kuchema. Chiri kuti chemedza nje kuti zvirimwa zvakatsva. Munoona foja inoda mvura. But so kana tichita kuti iriko but yamapepa. So chini chocho chikuti chemedza nokuti tariso yedu inoso takati chitasisa kuti tiite but hapana sokuita. Alhamdulillah Allah ndo zvanenge vakatipa nguva yacho. Saka ukada kupinda pamberi paMwari kuti Mwari goro nino hapana chatitira iwa zvabuda izvozvo toti alhamdulillah. Nokuti ukatarisa tese tine midzimu, masvikiro, vana gombwe, madzimambo, munhu wese ari kuchema. Even akava mutungamiri wenyika ari kuchema nokuti mvura upenyu hwemunhu wese. Mvura nezuva zvinodikana. Alhamdulillah. Andiri. Aiwa tinotenda. Tiri kuona nhasi tine muzukuru dare rakamira sei muzukuru-kadzi wenyu? Ya muzukuru akauya achichema matambudziko yake. Zvikanzi sekuru ndaona vamwe vachibatsirika. Saka ndauya sekuru pana mukoma Robi kuti ndibudewo ndiwane kurubatsiro. Ndatambura. Saka ndakati alhamdulillah ndinokubatsira. Nokuti chinodiwa dare rino kana tikaita n'anga 100 munhu anowana station. Nokuti basi tine roads munhu anoda kuenda kuMozambique, mumwe anoenda kwaMutare, mumwe anoenda kwaMutoko. Saka asi chinangwa chemunhu chekuti ari kuenda kuMozambique. Saka munhu wese ino ibhasi rachapola. Pachapola basi stop munhu anongoya ozoporawo. Kana wawana mukana wako wana nguva yako alhamdulillah. Saka muzukuru akauya kuzotsvagira rubatsiro rake. Saka ndakati aiwa hazvina mhosva muzukuru wachema ndazvinzwa. Chiuya akaugare pasi mukoma Robe vanouya wotaura zvichemo zvako ruzhinji rwoonawo. Kana abuda azvirevi kuti munhu akabuda pamedia woreva kuti anzi achapola atava kuti ndabatirira munhu achaenda kun'anga kune imwe. Zvinobatsira kuti imwe neimwe mumwe nemumwe anoona munhu achibuda pachapola achita kuti ndazotsvaga rubatsiro. Kana akaona n'anga iri kuChirugwi, kana akaona n'anga iri kwaMutoko, kana akaona n'anga iri ikangotaura kuti aiwa munhu uyu ari kurapwa nachapola anonokerewa ngauye kunoku. Alhamdulillah munhu anooneka. Sekuru achapola ndakabuda paenda akuenda asi auya achiti achapola ndoda kubatsirika tinomubatsira. Ndinotenda. Aiwa tinotenda. Vanhadzi makadi. Ndinosimba makadi mukuru. Makasimba saka mukutsvake pa. Munhu akasimba kuya kuti dare kwasekuru achapola. Madzidzo ndo anokumanyisa mukuru. Anditika. Aiwa ndizvozvo. Kuri sei kumba? Ndizvo. Anditika. Zita ndiani? Alice Madundu. Maduro. Kumushande kupi? Kumasvingo. Zvino mavaudza ndakunobuda paTV YeShinda. Ya ndakavaudza. Nekuti wakazoti watinyadzisa wakasambobvira watitaurira hepano nepano. Ndo zvinhu zvakuomerwa ndo kunoita kuti vanhu kuzosvika pakuti usvike panguva yekuda. Anditika. Ndochokwadi. Zvinokudzwa vabereki varipo? Baba ndo varipo. Amai vakashaya. Anditika. Mumuri makazvarwa muri wangani? Mumba mai vangu takazvarwa tiri 5. Kuzoti baba haweko zvine mai vadoko vapo vane vana 4. Kuzoti first wife yavo vakaita mwana 1. Anditika. Aiwa zvinotenda. Dambudziko razita kuti munozoti regai nditsvage sekuru achapola rakatanga rini? Dambudziko ndingati rakatanga kuti kudhara. Ndingati chakatanga kuitika unga tiri kuma grade 4-5 baba vedu isusu vakatumirwa munhu wababa wavo ivo. Ndobva vauya kumusha kwataigara isusu. Ndobva vanzi tanzi ndiyo nditore vana vauya kupi kuChristmas. Ndobva tatorewa kwakuenda kumba kwana sekuru kuChristmas kuya. Saka tichinosvika kumusha kwana sekuru ikoko, sekuru vakazoti day after patakauya kwakuzotitora kwakuwaridza rupasa. Vawaridza rupasa ndobva tagara kudaro sezvo inini nehanzvadzi yangu dziri 2 nasisi vangu ndo tisi takagadzikwa parupasa po ndobva tapfekedzwa maheti ewhite tese eulani.
Saka tapfekedzwa mahete aya eulanaya. Takati takuchinzi chibva Parupasa takabva tabvutirwa mahete aya tese. Saka tabvutirwa mahete aya tiri tese kudaro saizvozvo. Takuzochisumuka kuti takuchidzokera kwedu kumusha kwatakabva. Tobva tachizochiti sekuru mahete aya zvikanzi makatopfeka zvakatodini zvakatokwana. Tikati alright zvakanaka tasiyana nazvo. But tomanya kuenda mberi kumasuro uku mai vangu vakazvara hanzvadzi yangu yandotevera inini. Vakangonzi ngavauye timuone mwana azvariwo. Pavakazosumuka vachienda naye kupi kumba kuna sekuru, mwana iye akangodini vakuchiti takudzokera kumba anonzi akangochema. Saka paakangochema anzi akangoti weka munhu atodini kwati tozviitira pupu kumbereko kubva yatozara ndobva anyarara ndokutofa kwake kwaakaita. Kuchizoita hanzvadzi inonditevera inini kumasure yandakazonogadzikwa futi zvenayo Parupasa apa. Akangononengekera futi zve akanzi ngauye timuone futi zve. Ndobva paakangonobva ikoko akabva kwasingachadi kutarisana nemunhu direct. Akuti akangoaita zvokutobiridzira akangora ndasanganidza meso nemunhu odini otarisa pasi. Akabva atanga kuonda ruoko negumbo. Zvikapeteka ruoko rukauya uko gumbo rikauya uko. Saka kwakuzongochitiwo baba vangu pavakaona zvinhu zvakadaro sezvo vakabva vatya ndobva vatiza ndokuenda South Africa. Vachisiya muri? Vakatotiza vakatonogara makore akawanda. Zvototi gore ravakatoita taitiwa tisita tatojera hanzvadzi dzamai vedu ndodzinouya. Saka taitiwa dana tisekuru. Saka ndokuchiti paakachiti mai ndo vakazosara otoita zvokutofamba vachienda maziyoni chichi vachimubaisisa. Saka akatanga kuzochiti paaramba achingoshandirwa aite kana obayiwa paganda rake reruoko negumbo iroro paibuda blood dema. Zosvika pakuti akanga akuchiti rakanga rakuchibuda iri blood chairo chairo. But ruoko haruna kuzokwanisa kuti rudini negumbo rachona rutwasanuke chaiko. Zvakasara zvinhu zvakapetekera mbichani. Gumbo rachona rakapetekera futi mbichani. Saka zvadaro saizvozvo wauzochiti tati gare futi sekuru vakazouya vachida kuti zvezvokuita sokuti vaya kuzoshanya kubaba sezvo vakanga vasipo. Nobva vauya ma5 cents kwakupa mwana wese ma5 cents. Pakasara kuti zvivana vakuita sokuti tatisingachita sokuti takuda kuvenga mai takutiza kuda kuti titevere sekuru kwavanogara ivo. Asi mai vakaramba vachingofamba nesu kusvika pakuti takazongodini kudzokedzana futi. Saka tichizogara tazova vanhu vakuru takura kudai hatina dzimba kuti unzi unogara mumba kana kuti kuta imba yekuti unogona kuti ukazvara mwana ugozozvara mwana wepiri kana kuti wetatu uri munhu. Ukatita laki kuti wazvara mwana wepiri uri munhu wetatu hauchatozvari muimba iyoyo wakutobuda wakutoenda kune imwe. Saka tochidaro futi tizochiti futi zvepamabasa achona hakuna. Titi futi zvekugarisana nevanhu futi unenge uchingowanika kuvengewa. Chero usina chawamuitira munhu unenge uchingowanika kuvengewa kwaunenge uinako. Zvozoti futi izvezvi ndatobva kuno musori yawaisa ndeyesekuru. Handizi ndakatoti asi zvati zvakuda kufumugwa. Hanzvadzi yangu yakatakwa musi wemandi wandaitaura kuti ari kumaini kushuru unoita zvekukorokozawo pachiclaim chake chainacho. Akabva atakiwawo. Madambudziko ndo akangozara mukati meufamily yedu. Hakuna izvo zvekuti nditi ndinogona kuchemera kuti mukoma ndaona dambudziko naye unenge achitochemawo. Saka ndoti zvatiri nazvo mukati meupenyu hwedu tatambura makore awanda. Tikafamba kwese tazama kumbofamba kuti kumaprofiti tazama patinogona but unongopuhwa mutero. Ndakazosvika pakutoti ndaneta mitero yachona ndaneta.
Saka kutsanangudzo dziri kuti chii kwamuri kufamba kumaprofita? Maprofita mamwe anoti takapuhwa zvikwambo kuti zvive varume vedu, mamwe anotaurawo achiti makaiswa mweya wokusemewa here, anongotaura zvakasiyana siyana. Mati baba vapenyu? Baba vangu vapenyu. Makambogara navo pasi kuti baba honai matambudziko atiri kusangana nawo? Vanzwawo nokutofambawo. Vanzwa naivo kutofambawo. Vachingopiwa tsanangudzo dzimwe chete? Ungopiwa matsanangudzo nematombo iwawo ouya wogeza, ndovatova matombo atova paruvanzi. Geza nedombo ukande pachivanzi, geza nedombo ukande pachivanzi. Tanzwa. Ndovatorukangarapo. Ndakasvika chero gore rapera ndo ndakatanga kuti ndichitanga kutoudzana mukoma kuti muri kuzviona sei? Nini zvokwadi kuti nditi ndichada kuona muprofita padhuze neni. Ndikanyepa. Ndinganyepa zvokwadi kuti nditi unongonosvika upiwa dombo, shizha, dombo, shizha, dombo. Inanoturika. Apana madambudziko acho hauna chaunoona chiri kuti ichi chadini chazotaramuka nezvese zvandiri kusangana nazvo. Hapana. Nongova dambudziko after dambudziko. Saka imimi kana muchiti dambudziko after dambudziko rakabata mhuri yenyu yese, handii ndokutaura sei mafamba muri wani? Inini ndakuya kwangu ndauya ndiri wani. Zvinhu izvi ndakazvitaura last year. Ndichiudza sisi vangu wandotevera inini. Ndikaudza mukoma festival nemwana wamai vangu inini. Saka pandakatouya last week, mukoma wakatonditi che, iwe kana wadini wainda ukanonzwa kuti chero vakati vanodawo kunzwawo chiro nekwandiri, unogona kuti vatipa panofoniwa chiro kwandiri. Kana kuri kuti zvanzi tichiuya tese, todini tinouya tese. Unozomirira kunzi uyai mese sewe, unofanira kungotadzi kungofamba pamwe chete. Sekuru baba munini ava vachiriko? Baba vese vakafa, hakuchisina. Baba imi sevana wapa muenzaniso kuti pane mwana mumwe wakaenda kunoratidzwa ikoko ndobva angozviitira pupu ndobva ashaya, handiti? Mumwe ukati akabva aenda ndokuzodzoka chaachirema. Mumwe ndiye wekuzosada kuonana nevanhu. Ndiye wacho naye wekuzodzoka kuti achirema, ndiye wakachona wakangoti achingonoti vakutobereka kuti mwana ndakutoti chii. Kungochiti kungotarisa nemunhu. Uritaura sekuti munhu wachokewa yaya. Kutoti handiti? Baba uchipa muenzaniso yavataura havana mbotsvaga here kuti zvinhu zvaitika kuvana vangu? Izvi zvinhu izvi baba vangu ivo vanozviziva kuti vana baba vavo vakamira sei. Alright. Nokuti ivo vachizotaura vaiti chi, ndakanga ndanzi nababa vangu iwo wakatomboenda kuchikoro, kana ndikada kuti tive tinobatana as a family, nokuti pavana baba munini vangu vaiva ticha. Kozoti ivo baba vangu futizve vakanga vapedza college yavo vakuda kuti vachinoita teaching yavo. Saka ndo pavakanga vachibva kucollege ndo pavakanzi chi toda kuti munun'una ndakapinda naye. Saka newo chiuya tichidini tichibatana tichiitira kuti uyu mukoma wako mukuru uyu wakaramba zvinhu izvi, saka kura kuti wakapusa iwe chiuya tichidini tichibata. Baba wakadini vanoti ndakaramba. Zvinhu zvavaiti tibatane zvii izvozvo zvokupinda mune zvokuromba izvi. Saka nditaisa upenyu hwasekuru ivavo uye zvinezvi wakura vakanga vaine upenyu runoratidza kuti chokwadi. Sekuru vangu vaiva vasina chacho, vaitonzi kwamandorya chipi. Kwainzi kwani? Kwamandorya chipi. Kwamandodya chipi? Hapana chawaitika kana ukaenda kumba kwasekuru kuti different yetown neruzevha iri papi. Hapana chawaishaya kumba kwana sekuru. Pfuma chaiyo ndingati pfuma zvokuti ng'ombe, zvokuti kurima wati zvese izvi chikafu chaiva marara. Ng'ombe chaidzo mumatanga dzaiva marara. Asi nezvi vakasiya chii? Hapana.
ndikangoti pavakangozo ivo vakundoti vakuona kuti vakurwara zvokuda kunofa vakanga vakutengesa ng'ombe senge mashizha chaiwo murivo vakanga vakutengesa zvokutengesa zviya zviya pavakazinge vazochiti vafa kudaro ng'ombe dzachona dzakatanga kuita mududu kufa ndingangoti dzatosara dzachona hadzisi 3 ndodziri dzine pana baba izvezvi vane mhuri yavakasiya here vamini sekuru baba vakasiya baba vangu ndo vasara vapi mhuri yavo handiti ava ndibaba munini kusaidi kwababa wako vane mhuri yavo here yavakatosiyawo kuti kunana kuvanun'una vavo ivo bambo vane vanun'una vanotochine nyaya yemabasa ndotongonasa kuti ifamily yachona handina wandinobata kuti uyu munhu kwayo ifamily yachona ifamily yachona nokuti unozoti fanika sezvo tine time yekuti panogona kufiwa noti vamwe vakatama vakaenda kugoko pakafiwa kwedu kumasvingo vegoko vakauya unongoona vachingova timing yekuti ndione kuti paguva ndinogona kunokoravhu ndiyani unondiona wondoona munhu akunodeketerera nezviforya zvake ari pasaidi saka unongoona kuti ifamily yacho utofanika se last ndimuna December last year but 1 ndine munun'una wana baba ari uko nababa munini vavo ivo akazondidana onditi unoziva here tinokutora kukuita zvivhavhavha mozviziva zvivhavhavha zvekutaurisa kuri zvivhavhavha chimudhuri cheche chiuru cheche chinoita chisina majuru anodyiwa cheche chinoita zvidhuru zvichena cheche chekuti tinondamofidhira miminda yedu kana tachifidhira miminda yedu tonotutira futi zvepai miminda imomo tozochitora futi zvitochifidhirawo pamwe saka ndozvatinokutora isa izvozvo ndozvaari kutiita zvakatonditaurira direct kutoti kunditaurira kokuti kutaurirwa pafoni kana kuti kunzwa kuti ndozvanga vachiitiva kundidana direct last year but 1 hanzi kuti zviite sei kana vakuita izvozvo kutoreva kuti nofunga vakatoti kutoda kukududzira kuti tiri kukushandisa saka conversation iyi makapedzera pakuti munhu akuudza kuti ndakakasika kugumirwa ndobva ndangonyakara vari kupi bamina izvezvi vari kukadomako vandone upenyu hwavo unotoyemurira vane upenyu hwavo wakatita like muroyi kutokuudza ndikukuroya family ndingangoti family yandakaberekerwa ifamily inorwadza hanzvadzi wati unengani dzamai vangu inini ndinongwa netu iyoyo kuremadziwo neiyoyo wakapondiwa muzwemani saka achiriko kakadoma kwaari kuita korokoseko ari mushuruku ariko zvake ariko handiti alright pakanaka sekuru muzukuru wenyu wezhira tongoti alhamdulillah matare munomo tinosangana zvinorwadza zvinosuvisa zvinobvisa misodzi nyaya yandinoda kutaura ndechekuti chinhu ichi chinorwadza mwana uyo achitaura nokuti ukatanga kuona padare rake kupfekedzwa kwakatanga kuitiwa chandinoshamisika ndechekuti vanhu kana takagara pakutanga mubereki paanozosvika kutiza anenge atombosangana nezvimwe asi chekutanga ndechekuti anga akabvuma kuti baba ndazvinzwa mushonga ndinodigamushira asi waudziwa nemushonga wekuti vana vako vese vachaita so unoona kuti kondokwa zvasvika saka mubereki anobati zvina ndingobuda mumusha macho saka zvinorwadza nyaya yemwana uyu achitaura nekomamiri akaita upenyu wake asi tinokumbira kuti Allah subhanahu wa ta'ala because Mwari ndiye akasika muroyi nesuwo Mwari paatisika ndobva aona kuti zambuko revanhu vazhinji ranetsa regai tiite n'anga dzigare uko neuko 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 so pavari kuuya pese vari kutsvaga kuti ndiani angaite zambuko rangu isu tinongoti alhamdulillah Mwari ngavamubatsire Mwari ngavatipe uchenjeri wekuti tigone kugundisa nokuti ndichitarisa musi watanga kuuya mwana achitaura mamiriro eupenyu wake anotyisa
kumunhu asina ziso. Munhu kungoudzwa kuti ndo zvandinoitiwa chinoita kunge chinhu chekutamba. Tinoti alhamdulillah. So ndikatatisisa ndichitarisa kuti musi wavapfekedzwa hembe, musi wakumbirwa kuti nai mwanangu tikuda vazukuru vauye kuno. Ndo pamunoona kuti varoora nguva dzimwe anorambira vana. Ndiye mapaonaka nokuti varoora pakurambira vana anonge anzwa nyaya dzakafanana naisi. Obva aona kuti amai vako murume iwewe uri kunzi zvakati namba, saka muroora anobva kuti vana anga havangaende kuna sekuru vaive, handiti ndo sekuru akafanana nevaive kumazvingo vaya. Saka ipapo vabereki vari kutya. But tinoti isusu achapola musavanyime vana vavo utsinye wangowanika nokuti imhuri ava vana ava ndo vakaitwa uyu paanoita mari icho kana kuti paanoenda kundoshandira munhu oita fange munhu anosemesa anoshorwa asi kumusha uko webhizinesi rake zviri kufamba. Handiti paanogara asina murume, handiti chikwambo icho chakuwana mukadzi wacheni ndiye yakaturikwa nokuti ava vakabvumirana kunzi takugadzika vana ava takupai sacrifice. Handiti vana vakasacrifice 2 pamusoro pasacrifice akati isusu mishonga wangu wandakatsvaga ndewe mari ndewe zvipfuwo 5 cents. Mukaona munhu wese akapiwa 5 cents yekudhara iye inakatsuro iyeye kana mukadzi cheche kana akapiwa 5 cents yekudhara pamushonga waionika kumasvingo ngangari kumasvingo vakadzi vaienda mumabhawa 5 cents iye yaingoiswa panapa pachitikinyani kuita so mushonga iwo kwawaibva kwanga kuri kurefu. Handiti umwe wacho waibva kumizuzu kumalawi boda kumalawi kumizuzu kumalawi. So mishonga iwoyo ndio umwe chete wakatola sikuru wake wakuti akazvipira kuti 5 cents mwana uyu akabata kureva kuti kushava kwake kana kushanda kwake upenyu hwake wakatolewa kudhara. Handiti manzva ataura kuti hanzi chika churu handi zvivhavhau munoona kuti churu kana chikanzi chinosumuka kuti chiende achimire. Handiti so kachivhavhau kachidhuri kanongoitenderera padhuzi. Handiti nokuti zvese zvimo achibuda ishwa kureva kuti ufumi hwake zvese zvaifanira muupenyu hwake zvakatorwa. Iye ndiyo vanhu vanoshandiswa kana nhasi mhepo ikati ida kuvhuvhuta nemari yechikwambo nechishiri nechidhoma zvinongosvika neimomo ndio vanhu vacho ava. Saka padzinza rake even hanzvadzi yacho ari kunzwa ari kukorokoza paanoenda tsaona paipai kureva kuti asvika pabhandi repfuma. So vanotora varidzi vaivai vanoti winza kuno alhamdulillah. So musha iwoyo haukumbiriwe sauti, haubude musaira usiku, haubude mugoto uchiita zvaunoda, muroora hamubude achiita zvaanoita asina kusimira. Musha iwoyo nemutemo nokuti mutemo unobva kuna asekuru. Mutemo ndosaka munoona kuti pamusha ipapo panotori netsvimbo pamusha pake vana hombe inoremekedzwa nazvino inoremekedzwa. Alhamdulillah. Saka tsvimbo iroro ireva kuti pane mhiko yakaitwa yemwana uyu pupu. Mukunzwisisa mishonga yacho wakanaka yesterege handiti pupu kureva kuti time yakazaza mwana tsvina ndo time yakatanga kuuya mari mumusha nepfuma yakatanga kuuya futi muchi netsvina nokuti muroora chipo chekuti akatakura madhodhi akaberekwa nemwana achibva aenda kureva kuti mwana chikwambo chakabva chabvuma pane muzukuru uyu nokuti ndewe ropa swadakallah. Handiti saka situti aiwa kusi kutsvaga kwakanaka munhu ngashande nemako. Alhamdulillah ndofunga mandibvunza kuti achapola kanjani kumunda takarima foja kana mukataura kuti nhasi achapola ndakuona kuti muchaenda kufuro kwacho muchatengesa sei ndingatende tione pamakarimira foja. Alhamdulillah munongoiona foja but inzwai kuti chivhavhau mwana wabereka vana iwo kunosvaga mishonga kwachapola kuti asvapola ndirombe sei ndibva ndati odai paari musikana kana akanzi mukomana ada kuroora anomuroora 2 days obva aona kuipa obva aona kuita chimwe chimuka ari mubhedhuru nokuti chinhu chechechi akagadzikwa korona mumusoro. Vazhinji vakagadzikwa korona naMwari kupfekedzwa chipo chakanaka. Minister weEducation anogadzika korona yevana yechikoro but akagadzikwa korona yekurombeswa kunzi haugone kufamba neupenyu hwakanaka. Alhamdulillah zvinonyadzisa zvinorwadza. Alright afa asiye chiipa nemwana uyu swadaka
inorwadza. Swadaka yacho haina kana chemberi chake. Kutora mwana iwewe wakula kana ubva mukanganisa murume wouye ubva muona kuti munhu wemanga-manga. Paari apa aifanira kunge ari paimba yake, paari apa aifanira kunge ane upenyu hwake, paari apa aifanira kunge achisvagawo zvinobatika. So asiya obva asiya hanzi tasiya tsimbo inoita kuti iye nyakuromba osiyira nyanga futi kusiyira mnin'ina yokuti varambe vachishandisa vana ava. Saka chii dai but baba vake akaramba akati izvi zvataurwa nababa kuti ndiite, munoti mushonga ungori mumusha asingade uchazviona chete. Saka baba vake irombewo nokuti vakaramba kubata mushonga wababa vake. Saka mutemo iwoyoyo wakaoma. Nazvino vana nevazukuru zvirema nemarombe. Urombe wacho tasa kuti mwana akauda here. Ndinonzwa sisi pane musikana dali mumwe dai kuti kunoko achingoenda mumabhawa achingonohuriwa danga chimbovhuma izvozvo, asi vanotomuti zvanzi haana mari yakanaka because anzi akaoma musoro, chinhu chakagara paari achiite. Alhamdulillah. Nazvino nhasi uno dare iro rino ratakagara panapa vazhinji vacho variona kare vari kutovhunduka kuti asvika pakadaro, asvika chinoita sei toda kumuona. Zvino anonzi makata yakanaka yanokwirika uchitoti kana uchienda kunotsanya mugomo kana ikava iri Ramadhani woziva kuti wabvisa zviri apa uyu nekuya kwaita achida kukwira gomo iroro anofanira kuziva kuti wakwira gomo laachapora. Achapona mwana yeye. Zvese zvaitika zvese ndomboti aiwaka tinosangana wozi ndonzi chapora. Handisi kuti ndinokumbira Allah subhanahu wa ta'ala Mwari kana mushonga uchinzi unorapa kana gwenzi richinzi kana iri ndiro rigwenzi rinotolewa rikasanganisiwa richisanduka kuti uyu rimurare kuita chikwambo, gwenzi rino richasandukira iye wacho ari kumushandisa achazviona. Kana wakada kusviriwa tsvimbo iyo uchaiona. Alhamdulillah. Ini ndinonzi chapona. Andinyepele munhu, andinzvengere munhu, asi kana wakabheja kuti inini ndinotopinda muguva, guva iroro mushonga wako chakutera imomo mumalembe imomo pasi papo. Kana wakando nebhokisi iwo ungati iwo onombera mombe zvokuti mombe 2 days wakundofa iwo watangotengesa. Saka chawakagadzira chii kushandisa mwanasikana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ndingoti abare wanga amuna akazi musachite zimenezo. Sure musatenge mankwala kasasisa mwana ngati uyu. Kukatenga mankwala ukachita kuti mwana asove mamuna iye ali ndi chirako lako chogona ndi mamuna, mwatenga chirako lako muri kuti agona ndi ziwanda sizili bwino iyayi. Mwana wako unzwa chungu kurwadziwa kuti wako ko iwewe alright ko iwewe unonzwa feeling yokuda mkadzi o iye sikana uyu pale apa ashaiwe murume anomuda sadakallah. Alhamdulillah zvinorwadza. Saka isusu anachapola inini yofanike ndine chapola ndovadati ipapo ndinopa pecha. Handiti. Wallahi. Saka zvino zvauya ega ndanzwa kuti asisi vati chimboenda kana ndazonzi ndinodiwa kana ndazonzi ndinoda kufonerwa. Vari kupi sisi? Bhudhi vari kuzvikushuru. Bhudhi vari kuko sisi wako? Sisi wangu vari kuzvishavana. Vari kuzvishavana. Tomboti vari kure. Alright. Okay. Saka vanobatsirikawo sisi kuri vari. Vese vavane ndikuvada. Nokuti chiri pari tichingobvisa uyu. Anditi mukuona kuti iye paakanga kuzongosiya shoko chete. Uyu ndobva muti okay uye wachenjeresa zvatotanga. Nokuti vakaziva kuti vakwira kakomo kanonhuwa. Kana kakanonhuwa kune munhu anoita chakaipa. Saka vana ivavo ndikuvada. Asi tichaona kuti chekutanga tichitanga tichafamba 1 2 3 zvake zvitange kufamba. Zvichifamba uko tiri kutanga kutomtumidza nyukiria inoenda. Anditi makanzwa America akagadzira nyukiria. Ini wacho nayo yafuti nyukiria inoita kuti tingotaura zita zvichanongosumuka kuzongo muno muchengetedza. Avo vachiuya kuti titi bagu anona ndi bagu toti ndi alhamdulillah. Isu tobva tatodaidzira kuti iyo ndiyo inonzi swadaka bose chatinofanira kunzi mbiri yakanaka achapola vazukuru vakazara achapola vari kutsvagiwa. Ko vanhu vanoti ndandakangomira pandamira pabus stop kungobuda motikari achapola alhamdulillah. Zita rababa akanaka, zita remutungamiriri akanaka, kwete kuti baba anozoti awo chenjerai nako dzinza rakaipa mari ipinde momwe menyo. Isusu tiri kuti stop tamisa ndo nhasi. Vanja dzimanzo wasekuru vachiti bhudhi nasisi vari kudiwa ndizvozvo zveshuwa pofambiswa seipa. Ndototi nditovafonera
handiti bhudhi vanozvibvuma here zvematare akati handina chandicharamba nokuti zvarema zvarema handiti ka zvarema hapana chakati sandeyo yandakatobva kuno iwo waitofunga kuti kuda pamwe zvinobudira chii akazotondifonera kutondibvunza kuti wazobudira waenda here zvanzi chini saka ndikazotaura kuti ndiri kuti ndanzi ndidzoke chii next sunday saka ndozokufonera ndanzwa kuti chii zvakamira zvakadini handiti ko baba takanga takavaudza saka zvokungoti kungozovaudzawo shoko kuti chii pakamira pakati handiti ndio chokwadi aiwa tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.